kuita sikakurasika njere hari mukati mekubatsirwa ndokuona kapana sekuru zvikanzi iwe washiwewe unoda kundiurayirei uri kuda kundiurayiwo ndinoziziva pana zvinhu zvako kana usingada kunotora ndichaenda kunotora mwana ndokuenda kunopfukunura fimbi yasekuru mwana kanopfukunura fimbi yasekuru baba vake kuti ndimi muri kundirwarisa apo mwana ane makore mangani 4 years ari mukomana kapa Glenview 7 pa IT wapo chimuti wakabata kwanza richise nokuti asina chimuti hatengese paka hey mapindira papi goko vari kuirwisa vada kuitorera chimuti ndapinda pa Zhombe inzwai mashoko andiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe tibatsirane kune nyaya yakaitika yekuti pane vanhu murume nemukadzi vanogara rimwe village nemwanakomana akaenda kunoroora kwanatezvera vake isame village mavanogara ndokubva vaita mwanakomana wavo mwanakomana uyu ane 4 years dzokuberekwa mwana mudiki uyu vanavo vakabva vatora mwana ndokubva vamaendesa kwambuya nasekuru kuri kwa baba naamai vemurume ane 4 years ari mukomana zvinozivikanwa nguva dzese kuti mwana kana ari mudiki anogona kuendeswa kumusha kwevabereki akabva aendeswa kwasekuru nambuya vari baba naamai vemurume vemwana uyu mwana achibva agara ikoko mwana ane 4 years mwana uyu aiti kana akutamba nevamwe aiudza vamwe kuti imi munozviziva here kuti sekuru vangu vane nyoka nembwa zvinogara mumba asi hazvibude panze zukuruza sezi kamuzukuru aka kari kutamba nevamwe kari kudza kuti munozviziva kuti sekuru nambuya vanechi sekuru vangu vanembwa nenyoka zvinogara mumba hazvibude panze kari kutamba so nyaya iyi yakatekeshera munharaunda kuzomba ikoko yatekeshera kudaro baba naamai vemwana uyu vanogara munzvimbo so vanhu vaingotaurana pati vachinzvengesa varidzi venyaya yekuti vazvinzwe nenyaya yekuzivikanwa baba nemwana naamai vemwana uyu vakazozvinzwa kuti imi nemasahwira muri kunzwa here zviri kunzi zvinotaura mwana wenyu kana ini vamwe uku regai tishedze vamwe vana vamwe nokutaura kuti baba vemwana vachibva vatiwa kumukadzi wake inonotaura mwana wangu hana iye kuenda kune baba vake kunokumbira mwana akati kumuroora ene unotora mwana vachibva muroora achibva aenda achibva asvika kudaro akati ndatumwa kuti ndizotora chii mwana yei zvikanzi mwana amukwanisi kumutora nekuti mwana achiripo panapa vachibva vatora mwana vachibva vaenda naye vaenda nemwana uyu vakabva vasvika kumba ndobva vatsvaga vakabva vafonerwa nababa nokuti pavakasvika vachitora mwana baba sekuru vemuzukuru vanga vasipo vachingosvika kumba vachibva vafonerwa nasekuru zvikanzi muroora matora mwana uyu ndiri kukumbira mwana uyu mumudzore kunoku nokuti mwana iyeye kana musina kumudzora kunoku ndaona munotambura naye amukwanisi kugara naye nokuti mwana iyeye haachisiri saizi yenyu mwana iyeye atova mukuru kwamuri mashoko ari kutaurwa nani navatezvara baba vemwana akati mwana wangu ari kunzi amukuru kwandiri sei 4 years mwana wandakabara so vachibva vanzi dzokai nemwana kunoku baba pakanzi dzokai nemwana kunoku vana kudzokera naye vachibva vatsvaga mubatsiri vaenda kumubatsiri vachibva vaenda nemubatsiri vaenda kumubatsiri mubatsiri ane zvaakaita mwana uyu achibva ati ndiri kukumbira muchingobva kunoku endesai mwana iyeye kwasekuru wake nokuda kwezvandaita izvi mwana achibva adzorerwa kwasekuru adzorerwa kwasekuru sekuru vakasvika masikati mwana akasvika masikati naamai vake vaitodya sekuru vari pamvuri panze sekuru pavakaona mwana achiuya nemuroora sekuru kwai vakasiya sadza ndokumhanyira kumuzukuru ndobva vamusimudza muzukuru vakatanga kumutsvoda vakatanga kutamba naye wabwera muzukuru vachibva vasiya chikafu ndokupinda mubedroom mavo nemwana uyu vachibva vabuda panze pavakabuda panze havana kudzoka nemwana ndobva vasiya muzukuru mumba vachibva vadzoka kumba ndokutanga kudya zvakare ndokugara muzukuru haasi kubuda amai memwana vachibva vati kune umwe mwana kuna mbuya ndiudzeye sekuruka ko mwana aripi pane kwandoda kumutuma ndoda kumutuma kumba pane zvanoita sei zvandakagamba nokuti isame village sekuru vakati
muzukuru wangu muze so muzukuru uyu mwana komana akatopiwa zita ra sekuru va zvakare anoto ndi Bhosho zvikanzi musiyei Bhosho musiyei kwa marumu pane vanga vamusuwa vari kumboona vasikaze pane vamusuwa ndofanza amai varamba chiti kwandoita siku mana ndiri kuda mwana kusvikira baba vemwana vachibva vafona kumudzimai wake zvikanzi iwe chidzoka kunoku uya nemwana pavakatora kuya nemwana sekuru vatora mafefe zvikanzi no amutori mwana asi kuenda muroora akapinda mumba mavatezva raZimbabwe imwe mhosva yakaparwa achida kununura mwana wake akapinda mumba mavatezvara ende mashoko anoti iwo vatezva amwene vakatopa saini kumuroora yokuti pinda utori mwana wako muroora achibva apinda mumba inzwai zvakataurwa nemukadzi anouye muroora apinda mumba vanoti vachipinda imomo akaona munika stew kanyowani kandoratidza kuti muti kana uchangobva mukuvezwa unoonekwa nemuti wagara uchigarwa anoti muti wakanoona iri stew yakanaka iri kuratidza kuti stew iyi ichangobva mukuvezwa aisati yabuda panze karowaneswa ndo yange yakagara mwana wake mwana achindiratidza inini anoti mwana anga akagara achiita singa ari kuona paTV akagara akabata matama ake maviri ese nemaoko akatarisa kumberi batisa kumberi akaratidza kuti iye aisekerera achiita senge ari kufara achitombora senge ari kusumudza maoko senge makumbo senge munhu ane makamuona kana mwana achiona makatuni paTV achimbofara achimbosumudza maoko batibata matama ake kudaiso mai vakasvika vada kutora mwana akada kuramba ndokusumudza mwana zvinaro ndobva vabuda panze nemwana pavakabuda panze nemwana havana mbotaura naye akana amwene ndokubuda panze vachienda naye vachibva ati mwana iyeye matora zvenyu kuenda naye bati muroora makafanana nemunhu andiuraya mada kuuraya nini bati muchitora mwana bati mwana panga ari kunoko ane dambudziko riri akamboita vachibva vaenda nemwana vaenda nemwana mwana akasvika kuya kwachinzi mwana uyu mugezei mwana uyu basa ranga achishandiswa nderekuti vasekuru vane zvinhu zvavo zvavainazvo bati zvinhu zvavo zvavainazvo itori pfuma yavo yakafanana neurombwa asi huri uroyi okay bati vasekuru vakanzi ivo pachavo havakwanisi kupa zvinhu zvavo chikafu kungopa mutori muko wavakauzwa ivo pachavo havapi zvinhu izvi chikafu muzukuru ndeakanzi iye anofanira kupa vanhu musi zvinhu izvi chikafu pamakatomutora ipapo angatori please pamakatomutora mukamboenda naye kumba kune zvinhu zvakatorora nenzara asi zvine basa razvinoita kwavari ivo asi chikafu chinobikwa pamba chinotosevhwawo sesadza ravanotodya kana vakadya sadza nemuriwo nemavegetable zvinhu izvi zvinotodyawo sadza nemavegetablesaka sekuru vangu vachiramba kuti muzukuru aende saka mwana aye akabva anogezwa achibva anzi mudzokerei achibva adzorero achidzokera ikoko muzukuru sekuru vakasvika zvakare vachibva vapinza mwana mumba imomo mwana achibva agara asvika imomo amai vemwana vakazoenda achidzi ndatumwa kuti ndizotora mwana nokuti vakangonzi musvitse ikoko angoita maminitsi mobva mamutora vachibva toda kutora mwana zvikanzi mada kuuraya inini so pavakatora mwana vakabva vabuda naye panze vachibuda naye panze vachibva kuti takuenda nemwana mwana asi achingoburitswa panze kubva mumba imomo kwai achibva angotanga kuita senge mwana ane mhepo ndokutanga kushevedza sekuru vake nezita kuti iwawa Bhosho ungandiita mushandi wako inini kutora zvinhu zvako zvaunoti ndindiro zvipa chikafu nokuzvidyisa ndikutanga kutenderera achiti vanhu vese uyai muungane ndoda kukuratidzai pfuma ina sekuru iri mukati memba vanhu vachibva vaungana village vaungana kudaro baba vemwana vakafonderwa nevanhu kuti uri kuziva here zviri kuita mwana wako kumba kwababa vakoko uri kuziva here zviri kuitika kumba ikoko ndopa vakashevedzwa ndokubva vamhanya ikoko vakati ini ndega nditore mwana nekuti mwana akaita zvaanoita apa mangwana Bhosho inopiwa inini ndobva atora zvinhu achibva aenda nemwana mwana achibva anzi ngashandirwa ari ikoko asi baba vakabva vabuda pangwenzi vanhu unganai baba vakabva vabuda pamba pavo sekuru vachibva vabuda vachibva vangoenda hapana kavatevera chikonzero vanhu vese vaida kumira kuona chinhu chichaburitswa nemuzukuru so hapana kuita nguva mwana achibva atorwa achibva aendeswako vakanzi ndipei mwana kunoku mwana aida kutokanganiswa zvokuti mwana magara naye anopesa kuti asinga kuti sei akukanganisa ende mwana uyu paakaenda kumba achinzi hahuzi kurara naye chikonzero mwana achisina saizi nei aiti handisi kurara ndiri kuona sekuru vari kuuya vada kundirumisa nembwa nenyoka zvinova zvinhu zvaakataura kunzi ndo zviri mumba mweya saka aiti ndidzorerei nekuti ndikaramba ndiri kuno munondurumisa vakaungana nodaro mukomana uyu atora mwana wake aenda naye hapana kuita 30 minutes kuchibva kwauya vanhu vachimhanya vachiti veduwe vanai panapa muri kupi uyai muzotora baba venyu tatovaramurira taona vachirumwa nembwa saka imbwa itazama kudzirova dzatisa
but dzanga dzaka kutoruma isisu zvakare saka kumhanya kuchete kwamuri kuno kundiko kuti uyai mutore baba venyu nokuti tikaramba tiri pababa venyu togona kurumwa nembwa vakaenda kunotorwa ikoko vakarumwa nembwa ndokutakurwa baba nebhara vachibvaiswa mumba baba hande kuchipatara vari kuramba imbwa dzakaruma baba ava imbwa dzani hapana ari kuziva kuti imbwa nedzani ende vanhu vakatovanhu vanhu vaitodarikawo vakatozama kuramurira apo mumba mavo manga uchinzi kuti mune chii mune imbwa nenyoka zvaitaurwa nemuzukuru so muzukuru yakabva anzi nemubatsiri kana kuri kuti Mwari atonga kuti mwana anofanira kurarama kusvika narini ndinokuzivisai nekusingaperi kunyange baba vakashandirwa kuti sei mwana uyu kana asati aita mukadzi mumba asatsike gumbo rake mumusha masiku asaendeko muzukuru achiri kusana nedambudziko rekuti usiku ari kuvhumuka achiti imbwa aiwa kuvhumuka asi kuvhumuka but munhu wakachengetedza chete kuti dzimwe dzenguva pamwe pane zvinogona kuitika asi vanoshokora vakaudzwa rekunzi mwana uyu kana kuri kuti Mwari vachatoka sikukura kwakaita baba vake kusika azvarwa iye kana asati ave nemukadzi asatsike gumbo rake zvakare kumba kwasekuru apa ne4 years ndokuti sekuru hatikwanisi kuenda kumba kwawo izvo zvino munhu ane musha wake kuti muti zvinhu zviri muno ngazvibatwe kana kuti ngazvibviswe ipfuma yawo asi tichagadzira pamba pako iwewe asi mwana wako iwewe asasvika uko sekuru havasi kushenza kuti muzukuru ngauye here iko zvino zvivarizi vari kunyimenya nemaronda iko zvinozvi vakamupambadzurwa nembwa zviya zvamupanzi zviri mumba zviya hazvina kubatwa kuti vanhu vachiziva kuti imbwa yange ichitaurwa mumba umu ndoyaruma baba ava here kuti kwete hapana chaziva mubatsira ari kuti ndoda kubatsira mwana asi kana matiri mpinde muna baba ava ndikuda mombe 4 kuti ndinobatsira baba gokwe but kana mozogara mukoma kebhini chiri kudzifambira ka kana takafamba takaita sei murehwa handingati muri kurema but mucharema murehwa okay Zimbabwe muchangopiwa kambichana kekwa murehwa kuti kakamira sei chirongwa chinobhoshongora segment part 2 tachivigirwa tachipiwa kane vasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors chirongwa chinobhoshongora kurema chichi muchidimbu tsiku muri yeZimbabwe anofanira kuziva nyaya icho kwadi muri yeZimbabwe ndichazenge ndine nyaya yandichauya nayo tichini nayo nepasi kumbegerera pasi kuti pere mushure mekugara nehama dzemunhu akasungwa achinzi abamombe kutaura kuno kwatiri kuita ari mutorongo akasungwa asi akatopiwa mutongo murume kuti mudzimai murume okay akura sei akura ane 39 years okay saka ari mukati imomo pane zviri kuitika saka tichambodzifambira ndiri mukati mekutaura nehama dzachona uyezve kana pane zvinozodiwa nemutemo tozopesa asi mutemo kana watendera Zimbabwe maonero angu inini zvekuti kune gokwe kuna chipinge saka rinopisa aiwa murehwa iri kubhebha baba Isabel taurirai muri yeZimbabwe kuti murume uyu paakaba mombe munhu wakabira akati kudini right iye akanzi izvo tinonosangana kuchereko saka pane zvakuitika kumusungwa uyu mujerimo pane zvakuitika kumusungwa saka tichada kuzama kuti tishandise procedure kuti mutemo unoti kudii kubva papi kusvika papi kubva papi kusvika papi kana tatenderwa nemutemo tobva tauya pano okay baba Isabel vari kutenderera zvanombotaura zviya Zimbabwe murume uyu mushure mekuba mombe akanzi nemunhu angabira mombe tichasangana kupi kujere munhu paanopinda muchitorongo anopinda anosedzwa nditi chokwadi asi pane zviri kuonekwa zviri pamunhu uyu zvekuti unoseshwa pasi pamunhu zviri kuonekwa yes kuti zvapinda nekupi hazvisi kuzikanwa hondo tinovaudza vanhu tengai maincubator ana vemoshedze chataurwa nematimu ane mari aibatsiri kuti pavachazoparamurawo hainokunobatsirwa neCapside itinebva chiExpo Dynamos dziri kuramba zvingopfaira chete rakatsva dumbu nemusana kochazorora ririko ndine nyaya inosuwisa muri yeZimbabwe ndakataura nyaya inobatanidza guta reHarare neguta reBanet rega ndibva ndangopinda muri yeZimbabwe ndiri mukati mekutaura ndakataura kuti kune mwanakomana akakombisa musikana wake ane 67 years zokuberekwa akombisa musikana ane 60 years zokuberekwa ndokubva vadanana kutaura kwatite muri yeZimbabwe vakakwanisa kupedza gore rese vasina kumbosangana semurume nemukadzi asi vari vanhu vaidanana denioroshiwiri pinifo vakachiwemba kirikasha vakazvibata chikonzero mukati mekereke vainamata mukomana aiti mukati mesera Jesu zvakagara zvaprofiti wakada kutaurwa nebhaibheri kuti kana usati watora murandakadzi kuisa mukati memba yako haukwanisi kusangana naye sechinhu chakafanana nebondi semurume nemukadzi ndokubva azvibata ichokwadi akakunda saizvozvo
papera mwedzi mitatu iyi ndopa ane zuwa raakashivedza mwanasikana uyu kuti kumba kwangu nekubasa kwandiri kuenda zvinenge zvakandibata, uya kumba kwangu uzombondiwachira. Ipapo yes, Satani ndopa akawana mukana, ndokuwana bridge, ndokuyambuka na ipapo, ndozuwa rakabatwa musikana uyu nemukomana, kungobatwa ipapo ndobvaita pamuviri. Bati pamuviri hapana akaziva mukomana kana musikana kuti iko zvinozvipacho pamuviri, bati pakazobuda, asi nzira yakabuda napapo ndeyekuti izvo mwanasikana uyu anga ari mukati mekuenda kuikati mechikoro, achiti kana wazopedza chikoro tichaenderera mberi nerudo rwedu, uyezve ndichikuroora kuti uite mukadzi wangu. Mwanakomana aigara kwavo, mwanasikana achigara kwavo. Musikana akataka kukotsira ari kuchikoro. Munozviziva nyaya iyoyo, kana yabata kuvarandakadzi hazvina basa kuti nemakore mangani, kamwe kakurutsa, kamwe kakungorara, kakupera simba, unenge utori murwere. Ndokusaka munhu akazvitakura akasangana navanhu vanonzi makadiko varwere, kana hasha dzinenge dziri ti. Papa inzwai, zvadaro mwanasikana akungokotsera muchikoro, vabereki vachibva danwa nevadzidzisi zvikanzi garai pasi nemwana wenyu imbomutarisisai. Vamwe vari pazvidzidzo iye anenge achirara, asi mwana ive neshungu dzakanyanyisa, ende munoziva kuti mwana wenyu chikoro anogona, asi iko zvinozvi pane dambudziko rekuti ari kungokotsera kamwe kakurararara, kana munhu asina basa nezvaari kuita kana auya. Plus mukamutarisa mwana uyu aimboita imwe smart yakadaro, iko zvinozvi anenge kuzviregerera ari kuita. Imbotarisai mwana wenyu, mwana achibva bvunzo nevabereki, mwana achibva aramba, hanzvadzi yake akati aiwe usada kuti jairira iwewe, uya panapa chabatwa chitirobho mukoma wangu, akati aiwazve mirai ndikuudzei, inini ndine pamuviri, asi pamuviri pandinapo handichazivi, nokuti chandinoziva ndechekuti ndakasangana nevarume vaviri. Varume vaviri vandikasangana navo, chokwadi ndanga ndakazvibata, ndakasangana nemukomana, ndasangana nemukomana after 14 days ndakabvasangana nekumwe zvakare. So akada kuzama kutsika kuti umwe wakasangana, akabvunzwa mukomana wacho ndokutaura nezita, ndokutaura nemutobo, nekwaanoshanda, nepaanogara. Umwe wechitu pa 14 days wasangana naye ndokuti asenga ari kutsika kusvikira mwana abatwa ataura chokwadi. Munhu waakazotaura ndibaba vemukomana iyeye anova ndiye anga ari mukomana wake. Kuvakazosangana sei nababa ava, zvikanzi baba vakandiona kakaona ndiri mwana uyu, vanotozviziva kuti nini ndiri mwana musikana womukomana wavo. But musi watakaenda kumasports kwakati ndoko ndakasangana nababa ava vaine motokari, vachibva vandiona ndakatopfeka uniform yesport yandaita, ndobva vamira vakati tiri pana pachiwati zvikanzi pinda mumota ndikutsvagire chikafu. Andinotsvaga chikafu, takatabura chinotsvaga chikafu, ndobva ndapinda mumota. Ndapinda mumota ndange ndakagara mumota, ndakagara mumota, vakandikandira $100 vachiti unotenga zvinhu zvauri sei zvauri kuda. But pavakandikandira $100 ndaifungidzira kuti vachandisiya nokuti vanga vati handitokutsvega chikafu. But havana kumira, ndobva tasvika panotengeswa chikafu, ndobva vaburuka iwo, vachibva vanditi chirega kuburuka iwewe, rega ndiburuke ini ndinotenga chikafu, chikonzera iwewe hembe dzawakapfeka pavanhu hadziite. But pfungwa iyo yakadzoka kwandiri kuti baba kana vachiti hembe dzandakapfeka hadziite pakunotenga chikafu, ko ini ndakagara mumota mavo ndiri pa next city nawo, saka hembe idzi dziri kuita sei? Mwana anga akapfeka sei? Mwana anga akapfeka hembe dzavanopfeka especially kana vachitamba bhora, masports. Munoziva kuti hembe dzemasports hadzifaniri kuita maguvhugovhu, dzofanira kunge dzakati bateiwo kutera tupi ivi. Zvadaro baba vakabva kunotenga chikafu vachitaura nemumwe munhu pafoni, but munhu vataura naye pafoni, foni yakaita sekunonzi havasi kunyatsoinzwa, ndokubva yaiswa palaudi zvokuti ini ndakanga ndiri pasaiti ndaitonzwa zviri kutaurwa nababa. Ndopavachishamarwa ndiite seko, ndisangana newe papiko, munhu achibati okay ndakuenda kunomira pachiroro wataura, ndopinda mukati here achinzi but mwanasikana anoita sekunonzi takatozoona kuti kutaura kwaita nemunhu uyu yaitori tipi yababa nemunhu uyu yokuti mwana uyu asatya kana kuvhunduka pari kuenda vanhu ava, nokuti anenge achiziva kuti baba pavari kuenda vane munhu vari kutaura naye kuti enda unomira ipapo. Ndokubva vasvika vakapinda mugedhi, panga pane juraho, ndobva vamira imomo. Vamira imomo ndo makazobatwa mwana uyu nababa.
vakamanikidza mwana havana kuwirirana apo mwana 17 years and kokaine chikafu kaye nacho vakatouya nechikafu chinofarirwa nevanasikana ichi chokuti unombonzi 15 minutes imbogara wachitenga unombonzi 15 kana 10 minutes wozochitora ndiwo chakatengerwa mwana plus imwe mari pamusoro anoti iye akatozobuda mumwe ane $123 pamusoro pane chikafu zvadaro ndopa akabatwa mu achibuda imomo anoti ana zvakakwanisa kutaura akagara akadaro kusvikira mimba yakubuda nekuonekwa nekuchikoro ndofa yataurwa mukomana uyu hanzvadzi yake yabudiswa machena ndofa vaenda kumapurisa ndofa varipota mapurisa mukomana akabva abatwa pakabatwa mukomana shoko rakasvika kumba kuna amai kuti mwana ari kutaura nekuti baba vake zvakare but hapana aiziva kwaisevenzera baba but baba ava vanga vari mukati menzvimbo yekupangeti baba zvadaro mhuri yeZimbabwe baba pakasvika shoko risati rakasvika shoko kubva kumukadzi kuti chii chamakaita ndiyo nyaya yabuda baba vachibva vaita sei vachibva vamwa mushonga nenyaya yekuti mapurisa anga kuda kuziva kuti kuna mai kuti baba unoshanda pabhizinesi svika baba vazozivikanwa but baba vakazozivikanwa nemapurisa vari muchipatara anga ari musungwa kusvika abviswa mukati menzvimbo yechipatara changa chidiki chokumusha ndokuzoendeswa muchipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare vasima ri mumaoko emapurisa saka nezuro usiku baba shoko ndo parakasvika kumukadzi kunzi baba ita sei vashayika vari mukati mekugadzirira nekuudza hama baba amai vakandiudza nezuro kuseni kuti ndiyo nyaya yaitika bhosho murume wangu ari kunzi aita sei ari kunzi ashayika saka ndange ndakutaura nemwanakomana anove ndiye akagara pasi nasisi achivabvunza kuti chii chakaitika plus nehanzvadzi yamai vari mukati mekubatsira kuti sezvo mukwashaenda kujeri sisi ndo asara ega vari mukati mekufambira nyaya idzi so nhasi ndo pandiri kufonderwa nenzvadzi yekuti bhosho ndine urombo sisi wangu zvakare vaita sei vamwa mushonga but tisati nawo kuchipatara vanga watofa so murume akanwa mushonga akafa mushure mekunge aziva kuti ari kutsvagwa nemapurisa mudzimai wacho paakanzwa kuti murume ashaya achibva anwa mushonga zvakare imba yasara vamwe vana vadiki nemwana asi akavharirwa ari mumaoko emapurisa asati atotongwa vana vasiwa nevabereki vangani kunonzi kwasiwa vana 3 kusanganisira mukomana akasungwa then vana vasara kumba iko zvinozvi vana 2 takataura nezuro kuti mudzimai uyu arida counseling ichokwadi arida kubatsirwa tarisai muone pasvika nyaya pakaipa but nyaya iyi dambudziko ndiani Zimbabwe mainzwa kanyeri kubatanidza Harare pamwe chete neBangeti ndo mamiriro aita nyaya baba vakanwa mushonga mushure mekunzwa kuti vari kutsvagwa nemapurisa nokuti vakabata mwana mudiki chibharo vanwa mushonga kudaro vakabviswa kuBangeti vakanzwa kakuHarare vachibva vashaya mudzimai anzwa kuti murume ashaya vachibva vanwa mushonga zvekare zviri kunzi mudzimai ashaya zvekare izvozvi mwana akabatwa nemapurisa ameno 0713938538 0713938538 ngatibatsiranei kubudikidza nenyaya yeHarare neBangeti ndo mamiriro aita nyaya tichimirira kanhare regai katimbopinda muchitoro nevasana wasangana nedambudziko kunge ranga rakatarisana nomudzimai uyu azokomita suicide chii chaunofanira kuita mukoma KB zvinhu zviripo kazhinji apa nyaya iyi iri pari pakawanda mukadzi 1 akatanga kutora pasi kuti ndadzikisirwa kuti murume wangu ini ndiri mukadzi wake ndiripo ndikaita vana naye kusvika vana kurezera iri anoenda kunokumbisirana musikana mumwe chete nemwana ende achiziva kuti mwana ndiye akatotanga iye kuenda kumashure kwemwana ende inini achindisiya 2 obva afa zvakare omusiya nedambudziko revana matambudziko akadaro ndo atinotiso vanhu kasirei kuenda kunogara pasi nevamwe musati makuita pfungwa dzenyu mega nokuti zvinokukurira zvinokukunda zvikangokukunda chete wakutofa regai timbonzwa mumwe muterere mukoma KB ndine mwe nyaya ndiri kufunga panapa tomboti mwana uyu kubatwa kwakaitwa navatezvara akaita bonde nemwana akaita bonde nababa dai asina kubata pamuviri mukomana uzosvika pakunorora futi chii musikana uyu vairarama sei
musikana obva auya ari muroora otozoroorwa ari muroora dai asina kubata pamuviri aitosvika pakuroorwa uyu baba vachitosangana naye zuva nezuva. amen. Regai katidzoke zvakare kwakwadiwa vateereri ari paronhare 0713938538. Hello paNational FM. Pamukaseko kanyemba bhonzo nabhozongora. Zviri seko mukoma wangu? Mushe haiwa indinofara zvangu ndimista intelligence. Zvo. Zviri seko bhozo. Tibatsire tinzwe. Right, zvataura tichaona shumba makwerere zvokuti baba wangu ari wrong ichokwadi. Vaisafana kudaro. Sirege tibodzoke kune hanzvadzi dzedu manje. Isusu tichikura tiri vadiki tainzi mukaenda kumaraini mukaona panext door pachidyiwa taidzidziswa unzi ukasvika ipapo nyaka uri nenzara unoti ndakaguta kana kuti handidi. Saka wasikana manje ka hawakwanisi kuti hawadi takabvuma kupindira mumota umo chii apa watasaona kana period yacho futi akazotaura kuti ndabatwa akatoita zvekutomanikidzwa kunzi ataure but pese apa 3 months aitombotetena mari. Mwanasikana akangoti ava ndibaba vemukomana wandinofambidzana naye. Paakabatwa manje oneka haana kutaura ipapo ndo panenge paine futi question mark futi papa kuti sei akaramba akanyarara iye amunikidzwa. Aifana kutaura. Aifana kutotaura checha ipapo. Right. Saka kune hanzvadzi dzinofanira kuti kana munhu wabatwa please taura checha ipapo bhozi. Ipapo hongu baba wakamumanikidza wakamunyengera nemari but iyewo futi aitofanira kutenda nemari iyoyo neuse humbowo kuti ndozva wakandiita but akanga autonyarara kutombodya futi mari. Apa takuchikumbira manje kuti iye musikana anofanira kutochengetedzwa futi bhozi achinzwa zvakadai sokunzi baba wazofa nenyaya yako amai wazofawo nenyaya yako iye manje zvinenge zvakumbata mumwoyo pakuda futi kuti iye achichengetedzwawo futi. Mukomana akasungwa zvese nemusikana wacho vhute zvinenge zvakumudya mwoyo kuti ndindakakonzeresa futi. Maona mai saka avo manje awana tsano manje ngavachitawo futi mwoyo kuregera wachinowithdraw manje nyaya yemukomana uyu wangomuziviwo tsitsi. Nyaya dzakadai dzinonetsa Kelvin. Dzinonetsa zvadzo but bakuda tsitsi manje apa waichikonzitsitsi bhoza apa ira atodambudziko hombe manje rakutobata wakawanda mwoyo. Nokuti mapurisa vanenge vaita basa ravo vonyora mapepa mwana pamwe atoonekwa kuti ane pamuviri ende zvaataura izvozvo zvakuenda kunoshandiswa ekumatare edzimhosva. Ichokwadi kanyemba zvinorwadza shuwa. Alright, ingoti kuCape Town baba Isabel. Cheharare nebhangeti icho ndinoona sekuti mweya wakaipa chete kuuraya vanhu pamusha baba namai hazvina kunaka. Ndinonzi Thomas Mateta kuCape Town. Akaipa baba Isabel vanenge vachida kubata munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndikuti mukoma kabetindira kuti wamukasei komai Eleni Rasta ndamai vakabeda chimuti chishoko majenjenje vari pachitungisa kelo laini chitsungo nechishongo zvakare premutarisai kwanzi mamukasei kwadi mukoma wangu Dani Chiku Isaac Ndebvu pazindoka mukwasha mukuru pamucheni na Star Given kwanza ndisechimuka mudhara marecha budai mchibagi tikuonei vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe kuna unonzi boss petso aiwa chimuti avasena boss madiro vanenge vakachibata mukoma muri yeZimbabwe ndinoti vanenge vachida kundibata munotibata panamba dzangu dzisina chipomero namba singanyadzise namba dzandikutaura muri yeZimbabwe dzinoti icho 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndine chiziviso muri yeZimbabwe. Chiziviso chandinacho panapa ndechekuti program yedu tinoteka kubva 9 kusvika 12 o'clock kubva na 9 kusvika 12 tine zvimwe zvinhu zvatinenge ndakaloda mufoni musafona pafoni yanga ikwanise kudavirika nokuti ndinenge ndiri pabasa asi kuzobva na 12 chabvunduka chakutopfapfaidzwa chakuenda ndapota musabhipa sa Dr. Elias Giriva Wesa Power po regiti Vo maita